musambo wandinoimba inini ka yai gospel sungura zvayo asi inonzi gospel chi rumba asi zvayo ka inenge ichinzi chigwagwagwa ndokukwazisai nemufaro wakapetwa. Nhasi ndinani mustudio wegasday inoi? Ndinani nhasi muna musingakuri William anofarira kufamba nezita rokunzi Saruro. Alright. Ndabva kumasvingo kwachivi chaikufanda kwachivi pasi penyika kumakananga Mutare. Pasi penyika yenzara. Alright. Kwemasamu. Munoimba musambo upi munhu waMwari tisati tatanga? Musambo wandinoimba inini ka yai gospel sungura zvayo asi inonzi gospel chi rumba asi zvayo ka inenge ichinzi chigwagwagwa. Inonzi chigwagwagwa. Kana kadhenzi kacho kakuuya kanenge kachikari kachigwagwagwa kanoita kunge pfuti inoti tututu. Alright. Zvandiri kuda izvozvo. Saka matotanga musambo wenyu wega wandisati ndambonzwa kozi ndoziva kuti kune rumba museko kunonzi chigwagwagwa. Chigwagwagwa. Alright. Chii chakaita kuti muuye nemusambo iwoyo wamakatanga unonzi chigwagwagwa? Chigwagwagwa manje ka ndaingonzwa kana madzira ndaita chiro zvigaba chiro chingorova so zvaita kasaundi kanenge kepfuti ifeni kakurira yakaka plus musambo uyu handina kumboita pfungwa dzekutevedzera vamwe vaimbi zvakanyanya kafunga kuti hai ngaende kodzidza nechangu ichochi musambo ichochi saka ndochandinoda kutofaisa ichochi ndochamuda kutofaisa zvokuti vanhu vaneva kutokopawo chigwagwagwa zvekurevesa chaiko. Saka mune chikwata here kana kuti inotonzi chigwagwagwa express? Chikwata handina ndezviya zvekuti ndikangowanawo vaviri vatatu vane vandibatsirawo tongoitawo zvenguva iyoyo chingodai manje zvobuda here chigwagwagwa chacho muri mega? Chinobuda because ndendipota nditsvaka ndibatsira saizvozvizvi ndikachero ndikamunzwa kuti ari paMutare mangu asandibatsira hai ndikamupa zvandoda kuti zvitike chaizvozvo handiti vakomana vechidiki vanombomisa vanorova then kufamba kwenguva ndobva ndaitawo chikwata changu cheZaruro Express. Chirova chigwagwagwa chacho. Chirova chigwagwagwa chacho. Tingakudzokerei kumashure. Munonyora here masongs kana kuti mungoita zvekupowo nevamwe chigwagwagwa Express? Inini kazhinji kacho ndogona kuti ndichifamba ndikangoita sokuti ndakungorangarira zvimwe ndotanga ndakutonzwa zvimwe zvinhu zvakutongouya mandiri pamwe ndopedzana ndakutongoimba pamwe pacho ndinoti kana ndikaona vanhu vachitaura kana zvinenge zvingoitika zvezvezvo zvopedzisira zvangoita kuti ndibude nekambo ito mashoro. Alright. Saka ndikatokudaidzai kuti mutirowere pagala munotouya makatoshinga mukwati zvandatotanga kudai zvikatotaridza kuti pane vanenge vachizvifarira apa nepapa ndotouya ndichitoimba chaio kunoidza ndichiimba navamwe pa. Okay, ndisati taenda mberi mimi ndakubvunzai makore tichatanga munganditi mune 51 years. 51 years. Pesa apa mamuripi makuda kutanga kuimba mune 51? Chii chaita kuti musaimbe pesa 40-50 years dzese idzi mamuri kuitei? Zvatsanangurwa nekambo kangu. Alright. Zvedenga zvine nguva yazvo. Pane dzimwe nguva dzatinomanyira kuita zvimwe zvinhu tozoona zvisinganobude zvakanaka. Inyaya yekuti tinenge tamanya kuzviita tisina kuita naMwari, saka toda kuita naMwari. Mwari ndo paanoudza kuti titange ipapo. Ndikatoreki aingo yaMwari. Such an inspiration. Kune vaimbi vanovairidza vana zvavakazombokota asi mukomana anonzi Leonard Demboya anga ari wokumaraini saka taingoenda tingoyemura tiona zvanoita ivo vana baba shereva handigoni kana kutoa kana ndikatonzwa zvavari vachiridzaka ndova kuti zviri kundiitira zvee. Saka munonzwa sei muchipinda mustudio vakambopinda vakatorovera mhanzi? Munonzwa sei manje? Totoona sokuti ndirimwe daily very special. Ndatosiyana ndofanira kutonyorwa pasi. Ndoke kutanga kakupinda mustudio. Ndoke kutanga. Ndaimboziva kuti makadii mustudio. Kana. Okay, tinoexpecta chii in the next 2 years? Tarisirai masomo akati wande ane dzidziso dzinoti vanhu ngavaimbe kwete kungoimba chete asi kuimba vachinamata. Kana vanhu vachiprofita vasangoprofita chete ngavaprofite vachiimba vachinamata kuti denga rivadavi. Ngatipa namba dzenyu kuti pana anoda kuzokubatai. Namba dzefoni 0777
323 183. Alright. Ngandikadzokorora. Dzokorodza. 0777 323 183. Zvese neWhatsApp zviri pa. Alright. Thank you so much. Thank you so much Ngoma. Regai tizovaparurira todzokazve tichivaudza kuti chatsva Chigwagwagwa Express. But band redu chizve. Zaruro. Zaruro. Thank you so much Ngoma.